Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Hakuna makupinda Jesu, hakuna neimwe, hakuna umwe kurapa bese, hakuna neumwe anozibane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe mukuru zeba, hakuna neumwe asi anozita muduku, hakuna neumwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna nguva asipo iye, hakuna neimwe, kana usiku rudoripo, hakuna neimwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe kana munyangazi amurambiko, hakuna neumwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna
chipo chikuru zveba hakuna nechimwe angatinyimi mushakudenga hakuna neumwe anozivane namo Jesu anotungamira tese hakuna umwe kupinda Jesu hakuna neumwe anozivane namo Jesu anotungamira tese hakuna umwe kupinda Jesu hakuna neumwe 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 hakuna. Toda kutenda vana vaMwari nemukana wekuti tinge tiri kunzwa zvekare shoko raMwari panguva dzino dzatapiwa naMwari. Ndinodavira kuti mese muri vapenyu Mwari ari kukuitira zvakanaka. Ukaona zuva rabuda, zuva rodoka, robva ranyura, mangwana robuda zvekare iwewe uri mupenyu, zvinoratidza kuti Mwari ane chinangwa neupenyu hwako. Tikurarama munguva dzenyasha. Panguva dzino toda tipinde mukati meshoko raMwari tigodzidza zvishoma zvino zvatichawana kubhuku raIsaya. Dai manga muri kundibvunza pamusoro pemusoro wenyaya, ndaigona kutaura zvinogona kunge zviri pedyo kazhinji nevechidiki. Unogona kupawo musoro nyaya unoda panyaya tichadzidza ino, waigona kuti pamamonya ipapo. Ndovanga makambonzwa mumwe munhu ari kutaura kuti ndovadyira bhonzo nekuonda kudai takamira pamamonya ipapo. Unogona kupa musoro wenyaya wekuti pamamonya ipapo, asi ndinoziva kuti pane vamwewo vanogona kunge vakatamba zvandakatamba pandanga ndikukura, vanogona kupa musoro wenyaya uyu, musoro wenyaya wekuti iwo change design. Saka tichange tiri kudzidza kubva kubhuku raIsaya chapter 56. Ndichaverenga nechirungu ndobva ndariverenga zvekare nechishona. Vhesi yacho ivhesi ya3 inoti, neither let the son of the stranger that hath joined himself to the Lord speak, saying, the Lord hath utterly separated me from his people. Neither let the eunuch say, behold, I am a dry tree. Hanzi mwanakomana wemunhu akanamatira, mwanakomana womutorwa ngarege kutaura achiti, zvirokwazvo Jehovha uchandiparadzanisa navanhu vangu. Part B yabva yati, noakachekwa ngarege kutaura achiti, tarirai ndiri muti wakaoma. Ndikufarira part B yati, newakachekwa ngarege kutaura achiti, tarirai ndiri muti wakaoma. Rechirungu rabva rati, neither let the eunuch speak, saying, behold, I am a dry tree. Tarirai ndiri muti wakaoma. Rechishona rati wakachekwa. Rechirungu rabva ramuti iro eunuch. Mukatarisa vara iri rinonzi eunuch ivara rakakweretwa muchatendera vanhu vaMwari. Ndichangokupewo vara rimwe chete rekuchikoro, handisi kukuisa yangu muklasi. Vara ravakasenzesa rekuti saris panyorwa pachinzi wakachekwa nechishona kana kuti eunuch nechirungu. Vara iro rekuti saris rinongoreva, by the way, allow me to say our English versions are limited, but our Shona and Ndebele versions or our vernacular versions, they are more limited. Saka vara rakasenzwa rekuti saris rinongoreva iro kuti, number one, a castrated being. I'm coming back to this one. A castrated being. Taigona kushandisa mamwe mavara aigona kuti eunuch kana kuti chamberlain kana kuti officer kana kutaura pamusoro pa captain, but who was a castrated being. This man was a eunuch kana munhu akachekwa. Rega nditsanangure kuti vana mbuya vangu nana sekuru vangu
vari pakati pedu nedzimwewo shamwari dzedu dzinofarira mutauro wokwamai. Pandakakura inini hama dzangu dzodikanwa handina kukurira muno mutown, ndakakura ndina vasekuru vangu Vhuramave ndiri paChiweshe. Saka ndakura ndiri paChiweshe ndina sekuru vangu vabara ndasa vanhu. Zvakaitika ndezvekuti asekuru vangu vane mabasa avaita kuti vakwanise kutichengeta isusu senherera tipamusha wa. By the way, ndiri nherera, ndakakura ndiri nherera. Ndakanzwa vamwe vataura vachiti hakuna munhu ane ndebvu ari nherera. Ndikati kuchikoro takaudzwa kunzi nherera mwana asina vabereki. Saka inini ndiri nherera pandiripo panapa. Saka tina asekuru zvavaita kuchengeta nherera dzakanga dzakavapoteredza pamusha pavo. Number 1, vaita basa rekusuka tambo vachigadzira zvitorobho pamwe chete nezviwepi. Ndo basa number 1 ravasekuru. Basa number 2 ravasekuru vaitawo zvekare basa rekutunga maponde kuti tikwanise kuwana chekudya. Basa number 3 asekuru vangu vaikaka zvekare waya. Basa number 4 raitwa naasekuru vangu rachada kutinge tikukurukuraiko zvino, vaimukira makuseni vachipinda maraini. Vaine chimwe chimudziyo chavo chataigona kuchiti chimushina chavanga vakatakura chinoita sechinoruma kumbe kana chinoruma kumbe ruku. Chimuchina chavaenda nacho mukati memaraini evanhu chavanga vakatakura chainzi icho bhadhizo, chinonzi bhadhizo. Saka bhadhizo raita basa rekuenda kunobhadhiza mombe. Ndiri kuita masaladha angu muripo here sangano raMwari? Ndibva ndakutsanangura kuti kubhadhiza kuita sei. Kubhadhiza mombe ndekwekuti mombe kana yazvarwa iri murume, iri yechirume kana kuti iri hono, zvaigona kuitwa nzoti mombe ikazvarwa iri hono rinogona kuti rikakura rinoita zvekare bhuru. Saka zvatinogona kuita manje kuti danga risapere kuita mabhuru, nekuti pane dzimwe dzatinofana kubvisa muubhuru dzoita mombe dzinobopeka. Bhuru rinonetsa kubopa nokuti rinoswera chiteera maraini. Saka zvavaigona zvataita manje, bhuru rinofana kushandurwa robva raita ngavi kana kuti dhonza. Saka process yekubvisa bhuru kuti risaite bhuru ite ngavi kana kuti dhonza yainzi yekubhadhiza kana kuti kutena mombe. Kana mombe ichinge yatenwa, zvazvaireva ndezvekuti haichagona kuita basa reubhuru, haichagona kuparticipata paprocreation, haichagona kuberekesa dzimwe mombe. Zvokuti waiti ukagona kuona tsiru rekumba kwenyu padhibha richiteerwa kunyange nezvidhonza zihombe nezingavi zihombe, vechidiki vanobva vatati pakanga pasina dhiri, hapana chinobuda ipapo, because this bull had been transformed into a what? Into a ngavi. Saka process yekuchinjwa kuti bhuru sachagone kuita ubhuru ndo yainzi kubhadhisa. Saka kana taona bhuru iri radhonza, ndo patingagone kutaura kuti rakunzi eunuch nechirungu, dai akanga ari munhu. This was a man anga asachagone kuparticipata paprocreation. Akanga ari munhu kuti kunyange akapromotwa zvake paupenyu haachagona kuberekesa, haachagona kuita vana. Ndiye ari kunzi wakachekwa sezvaitwa mombe dzaichekwa kare. Saka bhaibheri rikuti wakachekwa ngaarege kutaura achiti tarirai ndiri muti wakaoma. Haiva muti wakaoma papiko pekuti haana mwana anogona kumuchengeta kana achinge akwegura. Haana zvekare mwana aigona kuzogara nhaka yake kana achinge akwegura kana achinge afa. Nemhaka yei? Nemhaka yechimiro chake chekuti haana kuberekesa vana. Saka kana vamwe varume vakagara pasi vachitaura pamusoro penhoroondo dzemhuri dzavo, by the way, chakanga chiri chinhu chaifadza zvikuru, chaipawo pride kuvarume kuti kana achinge achitaura navamwe varume anosvika kutarira vakomana, tarirai ndine mudzimai wangu, saka ndine mudzimai wangu, tariraiwo zvekare ndine vana vangu, vana vangu ndeava naava neava, achitaurira mazita evana vake. Saka aiti kana achinge asvika murume uyu ari kunzi eunuch kana takachekwa, aibva ati varume zvenyu makakomborerwa, mune madzimai nevana kumba, ko isusu tiri aniko? Tarirai tiri miti yakaoma, we are just but dry trees. Saka paupenyu akanga asina mwana, varume vachitaura zvevana nemhuri dzavo akanga asina testimony yekutaura pana vamwe yekuti he was just but a dry tree. In old age he had no son, he had no daughter to take care of him. Even when dead he had no son, he had no daughter to give him a decent burial. He was just but a dry tree socially, even spiritual. Mukaenda mubhaibheri kuna Leviticus chapter 21 munonoverenga mavhesi acho panguva yenyu, vhesi 16 kusvika pa21, panotaura kuti even muprista aiti kana achinge ari muti wakaoma, ari eunuch, ari munhu akachekwa, hanzi naMwari even chipo chake, even chipiriso chake chaisadiwa naMwari. So even spiritually, when this man kana akanga ari ostracized, marginalized and peripherized by life circumstances socially, even spiritually, this man was a spiritual outcast. Mwari vakati kunyange nechipo chake handichide. So spiritually he was also a dry tree. Vanhu pavanenge vakaungana vachitaura pamusoro
nezvikuru zvavari kuitwa naMwari, nezvipo zvavari kunza kuna Mwari, aigona taura kuti varume, chipo chandinacho chikuru chandingada kupa Mwari, asi tarirai, ndiri muti wakaoma. Pati munzwe rimwe vhesi, rega ndibva ndataura chimwe chinhu chinokosha pati kutaura pfungwa iyi. Mukaenda kuna Matthew chapter 19 verse 12, Jesu anotaura iye kuti pane vamwe vakava maeunuchs because for the sake of the kingdom of God, and some became eunuchs nekuti vakapinzwa navanhu mukati mezvimiro izvozvo zveudhonza. Zvanzi vamwewo vakava maeunuchs nekuda kwekuti vakazvarwa vakadero. So today there is a message yakatarisana nechimiro ichi, dry trees. Dry trees. Saka paimira mamonya vanga vasingakwane, paimira varume vakanga vasingakwane socially. They were ostracized socially. They were stigmatized socially. They were peripherized socially. They were marginalized. Munoona varume ava, they had become refuse mukati meupenyu. Vaiva kufanana na marara pamazuva ekurarama kwavo. Saka vaiti kana vamwe vachinge vakaungana vaingoti, varume, mazvenyu makakomborerwa, isusu tiri miti yakaoma. Ratiende nepana Deuteronomy chapter 23 verse 1 na 2. Pane zvinhu zvaratidzidze ipapo. Vanofara zvechechi maningi vanoziva nyaya dzandichange ndikunodzidza nezvadzo ipapo. Tira kudhira pamusoro pesencha nedisfellowship zviri pana Deuteronomy chapter 23 verse 1 and verse 2. The Bible says here, he that is wounded in the stones or hath his privy member cut off shall not enter into the congregation of the Lord. A bastard shall not enter into the congregation of the Lord, even to his 10th generation shall he not enter into the congregation of the Lord. Pachishona pano rinotaura iro richiti panapa munhu wakakuvadzwa manhu ake kana chirema chake haatenderwi kuti agopinda paungano yaJehovha. Vesi ya 2 inobva yati nemwana woupombwe haatenderwi kusvika paungano yaJehovha kusvikira kurudzi rwe10 havabvumidzwe kusvika paungano yaJehovha. Allow me, ladies and gentlemen, also to say Deuteronomy chapter 23 verse 1 and verse 2 inopresenta fundamental things anga ari kuwanikwa maererano neholy convocation. Number 1, tinowana inonzi disfellowship. Munhu akanga ari permanently disfellowshipped asingabvumirwe kuuya paungano yaMwari. I will come back to this one. Verse ya 2 inotaura pamusoro pemwana woupombwe. Saka vana voupombwe vakanga vari pasencha, hanzi naMwari havabvumirwe kuuya paungano yaMwari kusvikira ku10th generation. Asi verse 1 irikutaura pamusoro pevanhu vari kunzi vakakuvadzwa manhu avo, vanhu vari kunzi maeunuchs. Apa pakashandiswa vari kuti eunuch, a eunuch is not allowed to enter into the congregation of the Lord. Chinzwai vanhu vaMwari, kana mwana akanga ari upombwe zvaitoreva kuti kusvika kurudzi rwe10 havabvumidzwe kuuya kuchechi, asi zvaireva kuti kana tasvika pa10 saka sencha iyoyo yakuzoliftwa. For instance, ngatitarisei nyaya yemurume wekunyora pana mapisarema 122 zvikanzi ndakafara pavakanditi handei kuimba yaJehovha. A lot of people would ask kuti ko chiko chainyanya kufadza David paakanzi hande kuimba yaJehovha. Then you discover this kuti pamazuva ana David teteguru wake ainzi Judha akaita upombwe naTamari. Saka vaita upombwe naTamari, vanhu ava vabvumidzwe kusvika kuungano yaJehovha kuridza kusvika kurudzi rwe10. Saka zvoreva kuti Judha akanga mwana wake waakazvara aisatenderwa kuuya kuungano yaJehovha, hanzi kusvika kurudzi rwe10 handetoni. Judha akabereka Fares 1, Fares akabereka Esrom, Esrom akabereka Aram, Aram akabereka Nashon, Nashon akabereka Aminadab. Tikabva taenda vanobereka Salomon, Salomon obereka Boaz, Boaz obereka Obed, Obed obereka Jese, Jese ndiye akazobereka David. 10th generation. Saka David pamazuva esaya ana sekuru vake vana Salomoni vokuroora, vana Rakabi chipfeve vaisatenderwa kuuya kuchechi. Ko tingatase vanani? Vana Boaz vokuroora Ruth the Moabitess vanga vasingabvumidzwe kuuya kuchechi, vakanga vari pasencha. Kana kwaiva neprogram kuchechi yanga iri kudeedzerwa vanhu, rudzi rwana David rwaisatenderwa kusvika pamukova wechechi. Patinozosvika pana David 10th generation after, hanzi saka sencha yakabva yaliftwa. Hanzi naDavid, ndakava ndafara pavakandira hande kuchechi, madzitateguru angu aishayiwa mukana wakadaro, vakakomborwa vana Dhavhidhi. Nekuti kasvika pane rudzi rwe10 sencha inobva yaliftwa. Ko ngatimbotarisai hama dzangu, hanzi kwana David sencha inoliftwa, asi kune munhu akanga ari eunuch, munhu akachekwa. That person was
permanently disfellowshipped from the holy convocation or holy congregation. Aisatenderwa kupinda muchechi kunyange panonzi pane vaviri kana pane vaviri vanodaidza zita rangu, neniwo ndiripo vaviri kana vatatu. Saka paiti kana pachiitwa kunyange prayer band, kunyange kuenda kuchechi, kana kupraise and worship, kana kukwaya, kana kuchina, kana kuchitatu, kana munhu uyu akasvika pachidaidzwa zita raMwari, hana Mwari munhu iyeye haatenderwi kusvika. Kana vanhu vachidistributa maflyers ekudaidza vanhu kuprogram iriko kutende pamba pemunhu uyu, vaita pass over nekuti this person was permanently disfellowshipped regardless of talents, of gifts, spiritual gifts. Aigona ngari gifted in preaching, gifted in singing, gifted in whatsoever area akanga aipiwa chipo chacho naMwari, that person was permanently disfellowshipped. So even spiritually this man was a dry tree. Wakanga uri muti wakaoma kuti musociety haudiwi, paungana varume haufite kuchechi, haufite kuchechi haudiwi, chipo chako naMwari chaiye hachidi. In short, kunyangwe nemunamato wako haunzwiki. Patiri kutarisa juti rema eunuchs, ukanotarisa kubhuku raEsther chapter 2 verse ya 3 tunotisangana zvekare nemamwe maeunuchs aripo pamazuva iwayo during the days of the prophets and kings, during the exilic times when the Israelites had gone to the exile in Babylon vachibva vazoenda under the dominion of the Persian kingdom. Mukanotarisa verse ya 3 Esther chapter 2 verse 3 panotaurwa panapa kunzi, and let the king appoint officers in all the province of his kingdom, that they may gather together all the fair young virgins unto Shushan the palace, to the house of the woman, unto the custody of Hege, the king's chamberlain, keeper of the women, and let their things for purification be given them. Saka mchaona pamazuva iwaya ana Esther zvanzi mambo Ahasuerus anotaka kuda kutsvagirwa mhandara yekuti awane semudzimai wake. Pane zvinobva zvaitika zvanzi mambo ngaatume vanhu kumaprovince ese paari kutuma vanhu maofficers iwaya. These were eunuchs, castrated beings. Saka ndo vaenda kunotsvaga mhandara, vaenda kunotsvaga mhandara. Dzobva dzauya kuna Hegai, dzauya kuna Hegai ndiye aibva achengeta. By the way, Hegai kana Hege, this Hege akanga ari murume akabhadhiswa kuti achengete vakadzi vamambo. Women, the king's wives, were trained by fellow men. Zvimwe zvavaibva vaitwa zvekare, vaidzidziswa kugeza nekudzidziswa modeling navarume. Rega ndimbokubvunza kuti mukadzi ari safe here ari mukati memaoko ako sezvaiitwa navarume? Simply because these men had been transformed into what? Into madonza, into eunuchs. So therefore women were safe in the custody of these eunuchs than of maid servants. Saka vakadzi vamambo vaibva vatenwa kumacha vachitenwa nemaeunuchs. Munoda kutonzwa mamwe maeunuchs zvekare arimo pamazuva iwaya during the Persian kingdom. Zvanzi panapa, in the evening she went, this is verse 14 of Esther chapter 2, in the evening she went, and on the morrow she returned into the second house of the women, to the custody of Shashgaz the king's chamberlain, which kept the concubines. She came in unto the king no more, except the king delighted in her, and that she were called by name. Verse 15, now when the turn of Esther the daughter of Abihail, the uncle of Mordecai, who had taken her for his daughter, was come to go in unto the king, she required nothing but what Hegai the king's chamberlain, the keeper of the women, appointed, and Esther obtained favor in the sight of all them that looked upon her. Vaitsvagwa dziri mhandara nevamwe varume, vatsvagwa dziri mhandara nevamwe varume, vaichengetwa dziri mhandara navamwe varume, vachengetwa dziri mhandara nevamwe varume. They were not harmed, for these men were just but harmless, and as they were kept, they were also trained nevamwe varume. As they were trained nevamwe varume, these virgins, they also remained chaste, because these men were just but impotent. They had been turned into eunuchs. As they were kept by these men, they were trained to model. As they were trained to model, they would appear before the king undefiled and chaste, because vaichengetwa nema eunuchs. Allow me to say, the king's or the emperor's kingdom was safe in the hands of the eunuchs. Ndokusaka maiona aipromota vamwe vacho obva vabikisa chingwa
chake. They would become his bakers. Some of them would also become his cup bearers. Ndovaibata mkombe washe nemake, because these men had no son, no daughter to assist them in an insurrection against the king. They were just but dry trees. They did not have a son, they did not have a daughter to assist them in their political endeavors. So the king's kingdom was safe in the hands of the eunuchs. The other eunuch that we meet in the Bible is Nehemiah. Nehemiah was a eunuch. Nehemiah was a dry tree. I know you have got some questions as I'm speaking right now. Kuti koseitine munhu anonzi Nehemiah. Mamboti ma eunuchs in Bible vaisadiwa paungano. Minamato yavo yaisapindurwa, including nezvipo zvavo zvaisadiwa naMwari. Socially they were outcasts. They had no child, they had no daughter, they had no son. Koseitine vanhu vakadasa Nehemiah in the Bible. And I also want to bring to your attention that this is not the only mention of the eunuch in the Bible. We also see Acts chapter 8, the grandfather, the ancestor from Africa, arikubva ku Jerusalem, arikudzokera kuenda ku Ethiopia, the Ethiopian eunuch. Philip akatumwa nemweya, akatumwa naMwari. Zvikanzi mweya wakabva wamuzadza. I don't know the mode of transport which Philip used. Achimhanyira kuenda pangoro this Ethiopian eunuch kuti munhu aponeswe, atumwa naMwari musimba raMwari kusvika amubhabhatidza mweya ukamudhisapisa. And I've got questions when God is saying the eunuchs are not allowed in my holy congregation, when God is saying these eunuchs, these dry trees are also social outcasts, they are also spiritual outcasts. Why then did God send Philip to the chariot of the Ethiopian eunuch to baptize him and to enlighten him further upon the things of the gospel? Regai Bible rinozotibatsira nekutipindurira mibvunzo yakadaro. Regai ndimboenda vanhu vaMwari, ndimboverenga imwe chapter inondinakidza mukati mebhaibheri. Tiri kuteera pamusoro pe changing the design, the dry tree. 2 Kings chapter 20 verse 18. 2 Kings chapter 20 verse 18. Panonakidza ipapo. Ngatinakirwe nebhaibheri. Ene mukasanakirwa imimi nevhangeri ndoda kukuudzai vanhu vaMwari. Ndichanakirwa ndiri ndega, ndiri kuno kumberi ndichitapirirwa neshoko raMwari. 2 Kings chapter 20 verse 18. Panapa pane nyaya hama dzangu dzinodikanwa. Zvanzi panapa pane mumwe mambo ainzi Hezekia akarwara kusvika pakufa. Vanzi Mwari vanotumira Isaiah muprofita. Vanzi Isaiah chimhanya kandotsika yaMwari, vanotumira vanhu chienda unoudza Hezekia zvinhu zvisati zvaitika zvinode kuti azive. Vanzi Hezekia kurwara kwaita uku ndekwekufa, saka chirayira nhaka yako. Vanzi Hezekia anotanzwa mashoko aIsaiah. Hezekia anotenera kumadziro, atenera kumadziro. Hezekia anorova munamato. Mwari dongirangarirai henyu kufamba kwandakaita pamberi penyu. Handina kutenera kurudyi, handina kutenera kuruboshwe. Hanzi Mwari angarai zvenyu. Hanzi Isaiah achibuda, Hezekia apedza munamato. Ndo munamato kuti check my record. I don't know kuti Hezekia test iyi ikauya kwauri mukati mezuva ranhasi Mwari vachiti waakufa iwewe, unogonawo here kuti Mwari check my record, mutarise ndepapi pandakamboresha muupenyu. Hezekia akanamata munamato iwoyo, even though he was a king. How many kings today, how many leaders today who would offer the same prayer before God as I was leading during my reign? Father, I did not turn to the left neither to the right, but check my record. Kanzi Mwari vakabva ndadzwa munamato wako iko zvinonda kutowedzera dzimwe 15 years pamusoro peupenyu hwako, pemakore aunawo ndakutokupa 15. Vanhu Hezekia Mwari munoreva ideri? Hanzi ndotoreva idi. Kana Mwari saini yacho ndatokuratidza iwewe ndeyekutoti zuva iri rinofanira kumbodzokera kumashure. Saka zuva rinobva radzokera kumashure about 10 degrees kumashure, radzoka kumashure zuva. Zvanzi saka zvakabva zvaitika manje. The astrologers and astronomers of Babylon vanobva vazviona vanobva vashamisika about this phenomenon. Vanobva vatumira nhume, vanobva vaudzwa kuti Hezekia akanamata, zuva rikadzokera kumashure. So they sent spies to Judah. Vatuma maspies, vanobva vasvika maspies iwaya. Hezekia, instead of showing them his God, anotaka kuvaradza everything that was in his kingdom. Anoenda nawo kutemple, anovaradza its luxuries. Anoenda nawo kupalace, anovaradza its luxuries. Anovaradza vasikana vakanaka vekwaJudha. Anotadza nyungurusi pagada, moto dzinobuda mahemi semidhemi, gwavhas, maspendekulasi pashishi emunyika yake. Anovapangidza vakomana vanoti vatapirirwa, vadzokera. Mwari vanobva vatuma Isaiah. Hanzi Isaiah enda unobvunza Hezekia kuti vanhu vakapinda uko vakaona chii.
So Hezekia anobva hapana chasina kuvaradza. Ndavaradza nepfuti dzanga dziripo dzepi dzema-M, ndikavaradza ma-B29 super fortress bombers emukati menyika mangu, ndikavaradza masubmarine, ndikavaratidza matenga emukati menyika mangu, ndikavaradza Papico ma-U-boats anovaudza zvese zvakanga varadza, ndikavaradza majaya navasikana nehuku ujibwaribwa zvemukati menyika yangu. Zvikanzi naIsaiah hapana chavaona chisingazoende Babylon. Now listen to this one. Chapter 20, verse 17 and 18. Behold, the days come that all that is in thine house, and that which thy fathers have laid up in store unto this day, shall be carried into Babylon. Nothing shall be left, saith the Lord. And of thy sons that shall issue from thee, which thou shalt beget, shall they take away, and there shall be eunuchs in the palace of the king of Babylon. That's verse 18. Zvikanzi vana vauchazvara iwe Hezekia vachabuda mukati mechiuno chako, vachaendeswa kuBabylon, and they will be turned into eunuchs. Vachanochinjwa instead yekuti vaite varume. These are royal sons, these are princes. Zvikanzi allow me Hezekiah to say, to proclaim and declare before you that in the future there is going to be a discontinuation of royalty. Your sons are going to become eunuchs. Havasi kuzozvara vana vakuBabylon, vari kunotenwa votanga kusevha Babylonian kings as chamberlains, as officers, as captains, but castrated in Egypt, in Babylon. Let me check. Did this prophecy come to realization? Did it come to fruition? Did it become true? Oh yes, but not in the days of Hezekiah, but in the days of a certain king in Judah. The days of Eliakim. Something happened. The Babylonian king came unto Judah. And the Babylonian king came unto Judah. There is something which he did. As he came unto Judah, he besieged the city. As he besieged the city, he did not only besiege the city, but he took the precious vessels that were in the house of the Lord. He also went and ravaged, rampage, and he looted things that he found in the palace. Not only did he do that, he also burnt the temple down some time later in history. Not only did he do that, he also carried away captive some of the princes of Judah, and he took them into his own palace. Daniel chapter 1 verse 3. And the king spake unto Ashpenaz, the master of his eunuchs. Who was Ashpenaz? Ashpenaz was a master of the eunuchs. Who was Ashpenaz? Ashpenaz waiva mukuru wavarume vakabhadhiswa, waiva mukuru wavarume vakachekwa. What did the king say? That he should bring certain of the children of Israel, of the king's seed and of the princes, as God had prophesied through the mouth of Isaiah in 2 Kings chapter 20 verse 18. Yes, we see some of the king's seed and the princes in the house of Nebuchadnezzar vachandurwa kuita miti yakaoma. Rekatinzwe mazita avo. Yes, saka vanonzwa varume ava nemukuru wavo. Verse 7. Unto whom the prince of the eunuchs gave names. He gave names unto these eunuchs. Yes, Ashpenaz gave names unto the names of these eunuchs who were under him. For he gave unto Daniel the name of Belteshazzar. Did you hear that one, my ladies and my lords? Yes, Daniel, the man that you know is Daniel. Daniel was a dry tree. Daniel was a eunuch. Daniel was a castrated being. Daniel's prayer was not supposed to have been answered by God. Daniel was somebody who was a social outcast. Daniel was somebody who did not have a son, neither did he have a daughter. Daniel was a eunuch, and Daniel was not only a eunuch, he was a eunuch in Babylon. He was a eunuch in Babylon who had been educated in Babylon. Not only that, he had also been promoted in Babylon. Daniel watinoverenga, he was a eunuch. And unto Hananiah of Shadrach, and unto Mishael of Meshach, and to Azariah of Abednego. Panekaruyo kataichaya mazuva aya muchakaziva here. Shadrach, Meshach, Abednego, varume vatatu ava vaifamba vachiprofita zviro kwazvo vakakunda. Ndobva yachinjwa riyo. There were 3 men in the fire, now there were 4 men in the fire, but the other man was the Son of God. My Lord, deliver me. We talk of Shadrach, we talk of Meshach, we talk of Abednego. These men were eunuchs. And what did the Bible say? Bible chipo chavo handichide, munamato wavo haugashirwe, paungano havadiwi, socially havaonekwi savanhu. But we have Shadrach,
Meshach, and Abednego, including Daniel. And these 4 Hebrew boys, they had been taken from Judah. They had been promoted in Babylon. They had been educated in Babylon, far away from grace. But we have these men in the Bible. We have got some remarkable things that they did before the world, before men, and before God. Sakamari, does God change? Does God change when we see the names of these mighty men? The question that we may pose is, does God change? Ezekiel chapter 14, verse 14. Let me start from verse 18. Son of man, when the land sinneth against me by trespassing grievously, then I will stretch out mine hand upon it, and will break the staff of the bread thereof, and will send famine upon it, and will cut off men and beasts from it. Though these 3 men, Noah, Daniel, and Job were in it. Did you hear that? Though these 3 men, Noah, Daniel, and Job were in it, they should deliver but their own souls by their righteousness, saith the Lord God. Kana ndikatumira nzara panyika ipapo, kana ndikatumira kutambudzika, ndikatumira mapiri njanjanja, mudzwa mpangara, amai vakatsva musana, mwana akata dumbu, zvinhu zvaita manyama, amire nehari, angova mabwaga sogodo, damburikiti, mutariko wamadhende, ravabata bishi, ravaboko shindi, runokwira, runodzira, haikona kudherera mwana wamai, charovedzera, zvinhu zvapa mazhweke, zvinhu asina kumira zvakanaka, ava utungu vhaivhai. Zvikanzi ndikaona Dhanieri naJobho varimo, ndinovaponesa. Rega ndikubvunze, ko Dhanieri anoponeserwei kana ari muti wakaoma, usingadiwe kuchechi, une munamato usingapindurwe, une chipo chisingagamuchirwe naMwari, asiri murume pane vamwe varume? Rega unzwe imwe vhesi iyo. Verse 19. Or if I send a pestilence unto that land, and pour out my fury upon it in blood, to cut off from it men and beasts, though Noah, Daniel, and Job were in it, as long as I live, saith the Lord God, they shall deliver neither son nor daughter, they shall but deliver their own souls by their righteousness. Kana ndikatanga kutumira munondo unopisa, ndobva ndatumira masoja achikwapaidza vanhu, haikona kudherera, maslave ose mungagona kuataura, nemhando dzese dzetocha mungagona kudzitaura, vanhu vachifa kuita unyunyu, urwere huchipenga panyika, manatural disasters achipenga panyika, rufu rwakamirira kupinda nepama airfence. Zvikanzi ndikaona Dhanieri arimo naNoah naJobho, zvikanzi vanozviponesa nekuda kwekururama kwavo. Then the question is, nai Mwari, ko sei muri kuponesa Dhanieri wamusingade, ane chipo chamusingade? Why saving that which you despise? Muri kuponeserei chamunovenga? Kandiende vanhu vaMwari tichienda kuhanza yedu kuti alright, saka Daniel, by the way I said, this is Daniel. Daniel, we had been given a new name in Babylon. Not only was he given a new name in Babylon, this was Daniel in Babylon. We had also been educated in Babylon. He had received Babylonian education. This is not only Daniel who had been given a new name and educated in Babylon, but he had also been promoted in Babylon. Vakuitiswa mabasa ekuchengeta zvinhu zvamambo, and some of them vachichengeta madzimai evamwe varume. Let me go to Isaiah chapter 56. Chapter 56, verse 4 and verse 5. Ladies and gentlemen, does God change? Why is it that we have the book of Daniel in the Bible? Why is it that we've got Daniel's prayer that was answered in the Bible? Why is it that we've got Daniel's pleas that were responded to positively by God in the Bible? When he was Daniel a dry tree, Daniel an outcast, Daniel who was not needed, who was despised, whose condition was despised by God. Let me see, ladies and gentlemen, Isaiah chapter 56, verse 4 up to 5. For thus says the Lord, this was not our Jehovah, unto the eunuchs. Yes, God has a message for the eunuchs. Does God have a message for the eunuchs? Yes, God has a message for the eunuchs. That do what? For thus says the Lord unto the eunuchs, that keep my Sabbaths. Yes, if the eunuch keeps the Sabbath, if the eunuch remembers the Sabbath day of the Lord, if the eunuch identifies the Sabbath of the Lord, and if the eunuch decides to identify
identify himself with the true Sabbath of the Lord, there is a message for that particular person. There is a message for the socially ostracized. There is a message for the socially stigmatized. There is a message for the socially peripherized. There is a message for the socially marginalized person. For there is a message for somebody who has been used by this world. There is a message for somebody who has been used and reused by this world. There is a message for somebody who has been used, reused, and refused by this world. There is a message for somebody who has been used, reused, refused, and abused by this world. There is a message for somebody who has been used, reused, refused, abused, and refused by this world. God is a message for the eunuch who keeps the Sabbath. When he keeps the Sabbath, he knows God is the creator. When he keeps the Sabbath, he knows God is the redeemer. When he keeps the Sabbath, he knows God is the sanctifier. When he keeps the Sabbath, he knows God is the owner. When he keeps the Sabbath, he knows he himself is the creature. When he keeps the Sabbath, he himself knows he himself is the one who has been redeemed. When he keeps the Sabbath, he himself knows that he himself is the one who needs to be sanctified and glorified by God's righteousness. So if the eunuch keeps the Sabbath, there is a message. Listen to this one. They keep the Sabbath and choose the things that please me, and they take hold of the covenant. They don't only keep the Sabbath, they keep the Sabbath, but they also choose to do things that please God, and they also hold fast to the covenant. We have got so many professed Christians who want to hold on fast to the Sabbath alone, but they don't want to do things that please God. Allow me, ladies and gentlemen, to invite you to do things that please God throughout your life. And when you do that, that's not enough. You also need to hold fast to the covenant. When you hold fast to the covenant, this is another issue for another day. Covenantal studies. Allow me to say, when you keep the Sabbath, also do things that please God. You are doing things that please God. Check it out, you are doing things that please God. You are a proponent of justice. We are doing things that please God. You are doing things that please God. Remember also to further the cause of the gospel. You are doing things that please God. Remember also, ladies and gentlemen, to please God and man. You are doing things that please God. Remember, ladies and gentlemen, to look up. Wakatarisa kudzoka kwa Jesu kwa chipiri. You are doing things that please God. They don't only keep the Sabbath, they choose so doing things. You're doing things that please God. It's a choice. You have to make that choice, ladies and gentlemen. There needs to come a time when you make that informed decision to follow God and to do things that please him. You don't only do these two things, but you also hold fast to the covenant. Allow me to say, verse 5, and for these people, unto these people I will give, even unto them will I give in mine house, and within my walls a place and a better name, than that of sons and daughters. I will give them an everlasting name that shall not be cut off. If they keep the Sabbath, if they do things that please me, even if they hold fast to the covenant, what will I give unto them? Unto number one, I'll give them a place in my name, in my house. When Jesus says, in my Father's house are many mansions, I go to prepare a place for you. Allow me to say, you might not have a place in the streets of Harare. You might not have a place even anywhere in Zimbabwe. You might not have a place even anywhere in this world. Allow me to say, if you keep the Sabbath, if you do things that please God, and hold fast to the covenant, to all those vagabonds, there is a place in God's house. Vanhu vangakukanganwa mumabhuku unoshaikwa, bhuku reform 4 unoshaikwa, register grade 7 unoshaikwa, register rekucrash woshaikwa, register grade 2 matamano mangu woshaikwa, register reform 6 nerekuUZ unoshaikwa, rekuuniversity ipi ungagona kushaikwa, kunyange nerekumakadhi emhezi unogona kushaikwa. But God is saying, in mine house there is a place for you. If you keep the Sabbath, if you hold fast to the covenant and choose things that please me. What is also God promising unto Sabbath keepers who choose to do things that please God and hold fast to the covenant? God is promising a better name. You have a better name. You have a better name than the names of the elders, the famous elders in this world. You have a better name, ladies and gentlemen, than the names of the prominent pastors and prophets in our era. You have a better name than the names of the famous people that we have read or heard about. Allow me to say, if you keep the Sabbath, if you hold fast to the covenant and choose to do things that please God, you have a better name than the names even of the name of the one who's preaching, than the names of the presidents of the world, than the names of the political figures of the world, than the names of the economic figures of the world, economic gurus of the world.
And God is also promising an everlasting name. When he promises an everlasting name, God is promising everlasting life unto one who keeps the Sabbath. You have a place in my house. When you have a place in my house, you have a better name. When you have a better name, you have an everlasting name. If you keep the Sabbath and choose to do things that please me and hold fast to the covenant. Allow me, ladies and gentlemen, to say we are still talking about Daniel. Daniel was just but a dry tree, but because he kept the Sabbath, because he held fast to the covenant, and because he chose to do things that pleased God. In chapter 1 of Daniel, he emerged 10 times wiser than the wise men of Babylon, because Daniel was not only a eunuch, but he was a eunuch who kept the Sabbath. He was a eunuch who chose to do things that pleased God. He was a eunuch who held fast to the covenant. So he emerged 10 times wiser together with his friends than the wise men of Babylon. Chapter 2, we encounter the same Daniel. Daniel was a dry tree in Babylon. A dry tree in Babylon, given a Babylonian name, educated in Babylon, promoted in Babylon, given food in Babylon, given a position in Babylon. Yes, still the same Daniel who was able to interpret umusoro wegoride Babylon, maoko silver, Medo Persia, chiuno bronze, Greece, makumbo, iron Rome, tsoka, iron nefu, umambo watinao. He was able to interpret the king's dream. That spirit still speaks unto you and me today, pointing to the second coming of Jesus Christ. This was Daniel, who was a dry tree but kept the Sabbath, chose to do things that pleased God, held fast to the covenant. His friends, fellow eunuchs, in chapter 3, they were thrown into the fire. There were 3 men in the fire now, but there were 4 men in the fire. But God, my Lord, deliver me. The other man was the Son of God. Allow me to say, if you keep the Sabbath, even if you are thrown into the fiery furnaces of the world, God will come through for you. If you keep the Sabbath and choose to do things that please him and hold fast to the covenant. Ladies and gentlemen, chapter 4, this is still the same Daniel. We encounter him. Anoudza Nebuchadnezzar. Muchaenda kusango kuna bufura bundo. Pamwechete nemuka for 7 years. And when Nebuchadnezzar came back, he said, Mwari wa Daniel, Gana matwi. Nekusingaperi mwari anogadza nokubvisa. Yes, this is still the same Daniel who was just but a dry tree. He had no son, he had no daughter, he had no wife. But Daniel kept the Sabbath. Daniel chose to do things that pleased God. Daniel held fast to the covenant. He was able to interpret these things. Chapter 5, ladies and gentlemen, we encounter the same Daniel. He was thrown into the lion's den. There was 1 man in the fire now, but there were 2 men in the lion's den, and the other man was the Son of God. My Lord, come and deliver Sabbath keepers who choose to do things that please you, but who also hold fast to the covenant. And God chose, and God was willing to come and save his own, who was just but a dry tree. His prayer was answered. Chapter 6, the same Daniel. Ladies and gentlemen, chapter 6, what happened? He was able to interpret the writing on the wall. Mene tekel ophasin umambo wako wapera. Allow me, ladies and gentlemen, when the wise men and sorcerers and all the witches of Babylon failed, Daniel excelled. Why? Because his God was in control, approving his own and triumphing with his own children. This was Daniel, who was just but a dry tree in Babylon, educated in Babylon, promoted, given everything in Babylon. But because he kept the Sabbath and chose to do things that pleased God and held fast to the covenant, he was able to interpret the writing on the wall. Chapter 7, we encounter the same Daniel. Ladies and gentlemen, he was able to see zimuka changa ziri kubuda tuchibva mukati memvura. He was able to see all those horns and all those heads, because he chose to do things that pleased God and kept the Sabbath, held fast to the covenant. Chapter 8, ladies and gentlemen, the ram and the he-goat. This is Daniel seeing these things. This is still the same Daniel, but he was just but a dry tree. He did not have a son, he did not have a daughter. Social outcast, but chose to keep the Sabbath, to do things that pleased God, to hold fast to the covenant. God showed him these things. Chapter 9, ladies and gentlemen, unto 2,300 days, thou shalt the sanctuary be cleansed. The Daniel here, alikuramba achiratidzwa naMwari. But Daniel, wakanga uri mutu wakaoma, waiva kuBhabhironi, wakanga uchichengeta Sabbath, akasarudza kuti zvinofadza Mwari, akabatisisa
Basungano, and God showed him these things. Chapter 10, we meet the same Daniel. Zvikati na Gabriel, Daniel ndoda kukudza musi wakapfugama kuti unamata ndakatumira muchinda waPersia akandidzivisa. But Michael stood up, akauya pa day number 21. His answer came. Even when they pray these eunuchs, God still answers them. When it may panogona kudelay, but because they keep the Sabbath and choose to do things that please God, hold fast to the covenant, God is able even to hear and respond to their prayers. Chapter 11, mungatataure vanhu vamwari makutara hondo dzemu-Islamic world. Hande pa chapter 12, zvanzi Daniel ndoda kukudza ari kuramba achingobvunza kuti Daniel chizorora. Izvi ndezvamazuva ekupedzesera. Pane chaitika, Maikoro achasimuka. Kana Maikoro achinge asimuka, ndoda kukudza vazhinji vavete muguruvara pasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu, vamwe vachamukira kunyadziswa. Daniel was able to see the second coming of Jesus, the first coming of Jesus, the second coming of Jesus, and even the third coming, and the destruction of the wicked. Why? Because he kept the Sabbath, because he had chosen to do things that pleased God, and because he held fast to the covenant, he was able to see these things. This discussion by saying, patakakura isu taitamba makas. Men like Daniel did not leave daughters behind. Men like Daniel did not leave sons behind, but they left us with footprints of faith. Daniel still speaks even when he is long dead. Nehemiah still speaks even when he is long dead. The Ethiopian eunuch still speaks even when he is long dead. Takakura isusu tiri kukanti taitamba kamakasa muchazivere pataitamba makasa tamba makasa saka waigona kuti mumwe munhu anogona kukupikisa chijoka plan yake ndeyekuzoclose pa-second round akupikisa chijoka unobva wazosvika manje wobva waona kuti alright saka munhu aapadhuze kuclose kauyo saka inenge iri big number out iyoyo waigona kukanda chi8 unongochiziva design raanaro wobva wakanda chi8 wobva wati declare change design. Allow me, ladies and gentlemen, that when it comes to the Sabbath, unogona ngewakandwa majoka nemadzitete, wakandwa joka nemweya yakaipa, wakandwa joka nezveupenyu huno, wakandwa joka neeconomy, wakandwa joka nepolitics, wakandwa joka even social, wakandwa joka nemamiriro ekunze, wakandwa joka even nechikoro, wakandwa joka even intellectually, wakandwa joka mentally, wakandwa joka academically. When you keep the Sabbath, God will say, will throw in 8 and change the design. Tiri pamakaza ipapo waizoti matamba unati munhu akuclosa kwayo, but haafani kuclosa mani. Tora ndimbokanda zvandinazo. Waigona kuti Juve kana ndoda kukandwa chijoka, waona kuti munhu adandikanda chijoka ari kuteera, paigona kuita munhu anongoti Juve obva ati forever. Ukati Juve forever, waakuziva kuti joka haatakandwi zvaakunosangana nevamwe. When it comes to Sabbath keeping, Sabbath keepers, Mwari vakangosvika pane vanhu vanochengeta Sabbath, kana pana joka wangotarisana naye, Mwari vanokanda chijuve. The Sabbath is a juve. Rinorivesa zvese, Jack reverse, rinorivesa zvavanga vasangana nazvo. How I invite you, ladies and gentlemen, to come and keep the Sabbath. When you keep the Sabbath, regardless of your situation, there is a better life in the den. There is a better life in the den. There is a better name in the den. And there is a better house in the den. When you keep the Sabbath, God will imprint your name pa moyo wake. You will never ever remember you. You will never ever forget you rather. You will never ever come to a point where you say your prayer is useless. You will never ever come to a point where he will neglect you, but you will become a faithful savior and friend even in the very times of need. The dry trees nekuda kwokuchengeta Sabbath vakamira pamamonya ipapo panana Abrahama, Isaka na Jacob and many of the heroes of the yesteryear heroes who stood for this faith. In Jesus' name, may God be with you. Tinamate vanhu vamwari. Baba vari kudenga, we are just but dry trees, hopeless in this world, hopeless in the different communities that we live in, hopeless even when we try to engage in some meaningful life endeavors, things come to naught. Zvinhu hazvinyatso kumira zvakanaka, zvatinofunga zvinogona kunge zvichifoira. But we want to thank you for the Sabbath, because you've given us a choice to do things that please you and hold fast to the covenant. Mwari, chinjai upenyu hwevanhu vari kunzwa nekunamata vachikumbira kuti Mwari tibatsirei kukuteverai. Kana takuteverai Mwari, may you rejuvenate us, may you revive us, may you reform us, refresh
asi tibatsirei Mwari, timire padombo nekusatya, chiri Jesu ari kutiperekedza when things were not easy, because we chose to follow God. Iko zvino rugare rwake runotiperekedza mazuva ese eupenyu. Batsirai mukoma, batsirai sisawo, batsirai baba, batsirai mai, batsirai hama iyo iri pakuti Mwari ndoita sei, ndingashongedza kadini kuti Mwari abate neni muupenyu. Matiudza ukachengeta sabata, ukaita zvinofadza Mwari, ukabatisisa pasungano, pane nzvimbo yako mukati, pane zita rako mukati, pane upenyu usingaperi mukati. Tibatsirei Mwari, tigova vari mukati memwoyo wenyu nekuda kwesarudzo dzataita, muzita raJesu unogara nokusingaperi. Amen. Jesu ndishamwari wedu, mtakuri wezvitadzo, isu tinokomborerwa, unonzwa minamato, tashaya runyararo, tinorwadzwa mumwoyo, kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa, tisarasa rudaviro namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedu, kokutakura dambudzo, unonzwa kutadza kwedu, vumira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushorana, mata kuna Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushorana, mata kuna Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu.